kwa mundi nzwisisi wazukuru wangu. Muna ato nditeresa kana nchitawura. Anditi, bata imazu kipa ne nchitawura. Nekuto ati ndindega sekuru wenyo. Anditi, hey, wani sekuru we gawari Mzimbabwe. The only Zimbabwean uncle. Anditi, right, so kana nchitawura kandodotu vwana to bata izwi ne izwi. Saka chinzwa mzukuru kana wasatwa subscribe to this channel. I kindly ask you to mzukuru apana chakumira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video. Sune zote tuwe wewe so you will be notified. Thanks very much kuna wazukuru wa nuramba supporter. Vese waka subscriber kusuka parizuara nasi. I just want to say thank you very much wazukuru. Ndino dada nemi, dimu noni pasimbare kuramba mchona chita ma videos kudai. Like chite rainda, bandati nchipinda wu mwa street, ina andina street la ndino siya. Idini sasa kuru enyuka, aywa, izo zimu katasa apaka, ndakato vura ma streets ese, andina street la ndino siya wazukuru. I try by all means kupinda ma streets ese. Anditi, right, so ndichitende ronda bandasanga na wana... Quinta Delicious, and the moms were Tatenda Karigambi, Tatenda Senzo Karigambani, are you go Sweden, right? So I go Sweden, but I did Tatenda Nasanga Nayo Achi Popota Akashi Popotra Vavaki Zanivaki. So what happened was a booty Vavaki Zanivaki, Vanu Garana over my neighbor Zaki, Znora Zautizonimurume. Uipapu kana babari ipapu mupurisa kusquideni koko. Anditi. So, tatelisha asianga achi popote rachita urane mzimai wachona. Achi muza watu zone musato mufungo uti mungandite anything ne kuti murume wako mupurisa. Ndinakana ne basa nazo. Mupurisa kukamba kwete pamba pangu. Ana tatelisha asika. Anzi imbai ikantakai hurira imbai. Ndukuta ura mashoko ata tatelisha asika. Anga achiti uudza yesusu anasekuru. Achiti imbai anza kai uru. Anzi imbai ndaka anza zaka wanda kula zevanu ume zaka si anasi. Masukuru wa kusumezo anota wala zite. Musonya media u. Anzi ndaka ya zaka wanda nchiti re imbai yo hii. So iwe kuti uye nemurume wako panapa nekuti muri mapurisa muri maresisti mungozouya muchida kunditonga ndezve kwenyu. So tatelisha savaudza zvikanzi ndoda kutoti mazimbabwenzi ese. So vazukuru vese kavari kuda kuenda kunogara kuSweden kuchando. Aiwa chingondibatainisa sekuruka ndotora mazita enyu ini ndozosvitsa kuna tatelisha listi revamazimbabwenzi because ari kuti anzi ada kuwinza mazimbabwenzi ese agare kuSweden. Dita delicious food. So anzi mbaya ndaka hurira iriko imbeka hurira. Yaka hurira. Ndru mwota hurira zotoro na dita delicious. Mamu wanga anzi pesa wakuti kose huru makuti kudi. Ata hurira nemuru mwake. Iye pachake. So ndo watija no shikira tese kana takudi. Taku indeko. So what do you think that a delicious anoneta na neva wakizana anupokotira wa wakizana inda yifunga nguta usira iti buwozi ama zaku chaizo chaizo ka wazukuru so gara kwa taka ita otri kunuhuwa ama zedu chaizo chaizo ndo wataka gara nao wa wakizana so tika ita any problem uruku South Africa, uruku UK, uruku United States anidi waka wakizana ne wanubwa uku Europe, wanubwa uku America, wanubwa uku Asia ndo ama zaku edoto. Any problem ya wanotanga kusangani nayo, ndo wanotanga kuiziva ibao. So let's try by all means wazukuru kukati sana zoka, naka neva tigere nao. Izo zutota wa wandu kita, umumuna zona video inui, ato mwore sana na maiwe mu next door market. Maiwa anotoloja na uma kusene gega, wachisangana pa sink wachisuka, amutota uzati. Of which it is not good wazukuru, and it is, let's learn to love one another. And it is, much love.